ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuita kudai. Yekutanga ndemunhu waMwari Papa Magaya. Asi kuti manje wangu ari kusiti ipi nekuti iyi nhau iyi ndaiona kumasvingo mira kureva kuti kudana kunongo wangu ari kumasvingo ndokubva vhidhiyo yaendeswa kumasvingo mira ndobva zvanzi aiwa Papa Magaya doing it well vaita hand over check ye100 asi kuti $100 yeka kuti 100 bonds I'm not so sure, I don't know. Asi vanhu vangu vachimanya vachinda pamota mota yange kanaka yange chivaima ine zvinenge zvichitete mupendero mumaribs inenge iri mupendero yemota iyai nemadhoa aya ndomupendero ndikurani zvavo wanga chipinya asi kuti inonzi chii ndondavhara kuti ndochi I don't know. Definitely yanga isiri ranga risiri bhasikoro ranga risiri zvakare mota inokuti tingatoti ndedu level redu zvava zvakasiyana tikura nema tobva ipapo toenda pakuti vamwe vangu vachiti level racho niko nekuda kwei vanhu vazhinji vakuita sei vakuita zvokupa mari ina I don't know kuda ngonzwawo tsitsi vanhu vangu vakamira mumutsetse kuti vatore mari pabhengi iroro rokuti papari pamberi pebhengi hazvina kushata. Tobva ipapo toenda pane imwe nhau yepiri yandawa zvakare kuti aiwa veku-high court kana kuti kudare guru ndo hanzi kuti nhau iri ku-high court kana kuti iri kusivhu kana kuti iri kuchii asi ku-court havasati vaitisa sei vapasa ruling yenhau yani yatengesa makore uya kuti awane bheu rakanzi vazodzoka musi wemandi ndo imwe yandabata zvakare. Tobva ipapo toenda pane imwe nhau yanzi yatangira kuti kuita nhau iyi asi chakatendera kuenda kumasabha ndokuti chakabva kumasabha kutwitter ndokutenderera ndokubvako ndokuenda kumastreets emafacebook ndokubvako ndokuenda kumaavenues zvakare ekupi ekuinstagram zvikanzi ndechipi chimwe chinhu chawakamboitirwa narendirodi wako zvokwadi mastandara ndo zvinokwanisa kutaura izvozvo landlord kuti chii chinhu chawakamboti zvokwadi nai landlord anondishura here. What's the toughest rule that the landlord has ever given you? Iyi ndazodoionyera kupi kutwitter ndokwandandoionyera ndikatisisa akomana zvandanzwa ipapo zvakaoma asi chananyanya kubata hanzi malendlord anoti kana wouya pamba pangu iwe ukauya uchizoenda pamba pangu it means one girl one man, that's it. We don't want to see Modesica and Modena and Susan and Sabina and Salanisa and Solonisa hatidi kuona vanhu vakadero hatidi zvakare kuona na Teresenziana na Teresina na Tunasia hatidi kuona vanhu vese. It's only that one girl, and that one girl, that person must be like a bondofunga na landlord kuti wanoti is this person eligible to pass through my gate or no, is this person haule nekuti if you have haule features, where are you going? You are not supposed to pass through my gate. Saka vangu vangu vatanzi ndakambounzawo bhebhi rangu ndaunza bhebhi rangu pepe landlord vangu vakagara ndofunga nepasofa ariko kwamadhoya nekakati unongochiona munhu akavhura gate ivo landlord vaiona nepasofa vadero vosimuka. Landlord ndo vangu ari the first person kuinda kundomhorosa kuti mhoro zvenhaiwe musikana wemunhu chindodhanisi kuti vanenge vachitaura nhau dzei nemusikana uyu kuti vanenge vachiupdate here kuti zuro paa pana paida pano kana kuti zuro panga pana petina hatisi kuti vanenge vachiupdata chii chavanenge vachiupdata kune musikana wemuroja sikanyamusa hatizvikwanisi nekuti tinenge tichivharayoti plus ingwa yehunting and hunting saka kuda ndichimboti handingafaniri kuudzwa narendrod kuti iwo unofanira kuita one girlfriend zvina kushata. Pamwe ndokuti takanzi gogo mumatiles kana kuti musemende mawanzi musapfeka gogo musemende umu nokuti inokanganisa flow. Pamwe ndokuti hanzi takanzi munosafanira kusimudza shoka kafamba kudai korido simudza shoka mudenga kuti asine musoja akumacha kudai kuti wa salute uchinda. Mumwe ndokuti kanzi paunotaramba 1 number 2 paya number 2 kwanzi haifaniri kuflashiwa unofanira kutora mabhaketi emvura rezi kuti unomachera kumugodhi here kana kuti kuchibhorani kana unocherepi ndo vanodina nayo. Vamwe vakati pakubika pepe istainzi by 8 o'clock kufanira nguva wapedza kubika. Vamwe vaita mbiri yekuti mazai kunyanya anofura wanzi vanoti musabika mazai vani kuti smell. The smell is bad for my toxicity. Ndo zvavanenge vachiita sezvinhu malandlord. Vamwe vakati paunotenga furniture nyowani you have to inform the landlord because when your landlord sees you passing through with a different couch, a different 4-plate stove, she will be like oh excuse me, or he'll be like where did you get that thing? You were supposed to tell me so that we increase your electricity. I'm like okay, that's fantastic. Vamwe vakati when you have a visitor at your house you are supposed to inform the landlord. That's number 1, which is good.
Number 2, the visitor is not supposed to stay for more than 1 night. The moment that visitor stays for 1 night, that visitor is now a lodger as well. It means that the visitor has to start paying the electricity bill, the water bill, and also the rent. This lodger, zvikanzi lodger nemunhu wake, zvikanzi zvakare, even if you buy a car, this means that you are only supposed to buy 1 car. So if your wife have a car, it means that the husband is not supposed to own a car. Therefore, you should own 1 car pamba apa. So reva kuti huri hwesina katsanda haufani kunyanya kuita maproperties akawanda pamba pane parenthood. Zvikanhamwe, what's so difficult? Why can't you just look for your own house? Mobhadhara kumba kwenyu kono munovaka stand. Is that zvikanhamwe? Do you think it's that easy? If it was that easy, like buying a cat box of matchbox, it was going to be very congested in this city. Wow! Zvina kushata ndosaka nhasi ndikuza kuda kutaura nechirungu kuda kuti vanhu vakataura vanhu vakachema nyaya yamarendroad iyo iyi vanhu vakachema vamwe vakati hanzi kune jongwe indio yandinakidza hanzi kune jongwe rekuti pamba parendroad paikukurudza jongwe rinyangori usiku iwewo jongwe rikati kukuriko rikaita hwetatu musati mamuka kundorinyaradza moti iye nyarara jongwe nyarara jongwe pamba parendroad kunyaradza jongwe 2 am 3 am 4 am kudai 1 am 2 3 4 5 malodge achita mashifts shift of shushing jongwe ndikati vakomana musadero panogarike andinangwe ndiri ndaini ndinogarire ikuku ndakauya kuzorinda kuzoti ndinokupai mari yeguroja kwenyu monditi mukawo usiku huya undovaraidza jongwe usiku jongwe risiri rangu jongwe ralandlord ndovaraidza ndichiti hwenyarara jongwe kati yakumana mutembo yevamwe vanhu yakanyanyisa vamwe vakati ainzi volume reredhiyo pasi vamwe vakati hanzi panyama tainzi bikai musi wesvondo tisipo taenda kumakereke ndo pamunofanira kubika nyama dzenyu. Vamwe vakati hanzi hamufaniri kubika nemagetsi, munofanira kubika nehuni kuseva magetsi aya. Asi to our surprise, landlord was a busy cooking mazondo nemaguru nemagetsi. Asi isusu tinobika vechichero kunzi bikai nehuni musabika nemagetsi kuseva. Inga zvakaoma zvekumareni kwevamwe vanhu. Pataura zvinhu zvakawandisa vedu vanhu vakataura. Vanhu vataurisa zvingamboiti, vamwe vakati musaita noise, vamwe vakati hanzi hamufaniri kuita iyo father and mother thing nekuti mwana uri kurwara hanzi ukati mwana uri kurwagiri kuti vamwe vakataka kuti vanhu vanotaurisa vedu vedu kati zvikanzi nevamwe hatikura nhema. One boyfriend per week naye zvenyu vamwe wavo zvikanzi kupinda padeni before 9 o'clock. Pane imwe yatesa kuti tibate yekumukadzi ati hanzi ini mwana wangu waipinda kucrash achibuda na 12, mumwe wacho unaipinda lese ndofunga kuprimary azobuda na 3. Asi landlord vaiti gedhi iro rinovhurirwa vana ava ka1, mini kuti mwana wecrash uya unogara pagedhi apa wakamirira kwa 3 o'clock kuti upinde mugedhi. Tikati saka zvinoreva kuti uyu mwana unenge abva kucrash uyu wasvika na 12 o'clock otamba ari pazhe pegedhi tasachabiwa kuri kumasabhabha. Hatisi kuti malokisheni akasiyana isu tiri kugeto isu kumasendera kwekuti nyange wakazora panogona kuzora ari panext door achita noise kunofunga mune muchosho wavana totora pano vanenge vachitamba murodhi vana vanenge vakazara hazozivi manje kuti une uri kulokesheni ipi. Kune mamwe madheudheu akasiyana nekwatinogara isu kwekuti akuonekwi munhu unenge uchitamba murodhi kune kwakati zii kuno kungobuda pagedhi apa wakazara humbururani unenge wakazara mukati merodhi imomo. Saka ndo zvandosoti saka mai vakazoti omirira mumwe akangogara agari pagedhi ari 1 kusvika na 3 o'clock. Kuna kuti kuda mai ava pamwe wangu atiri kubasa kuona tongwa nemunhu unowabasa hatizozivi ipapo. Hanzi ndakazozvimisa naona kuti vedu mwana wangu tasai uchari kutokwa here pamberi pegedhi papo kubva na 12 kusvika na 3, 12 to 1, 1 to 2 to 3 hours vakangogarira kuti uyu adzoke kunasa kupinda mugedhi. Zvika zvakare vana vainzi havakufanira kutambira pazhe pegedhi, vanofanira kutambira mukati megedhi. Zvina kushata. Vamwe vakati no pets. Papets manje handizozivi zvangu.
kuti vanenge vachiresha here kuti vanenge vachigona malandlord zviri pakawanda kuti tisikadi kurana nhema tingangovapomedzera but pane chandinowana chandakanotisa pamapetsi kuti mapetsi vedu zvinhu zvakaita sembwa neekeraka zvoitira svina pamba svina inoitwa nembwa yaka unogwa kusashwaka kana usiri kumuzwe ipapo ka une mbwa idzodzoka unogona kuita kukasha pakuti mbwa inoitira pese pese ipapo tisingamboti kuwapomedzera ini general mbwa inoitira svina pose pose unogona kuitira svina pamberi pedhora rendodi iwe uri muroja kugara kuseri kwemba unonoitaura uchiti kudii kuti ndanonga kumuka kuti ndibvise svina yembwa yangu pamberi pedhora nyere azivi kuti zvinofamba sei ipapo chikasara rendodi saka kungozvipedza kurega kuita peti iyoyo zvayo ndoona sokuti mbwa ndo chimwe chechinhu chinotinetsei kuchengeta stereki because pasvinapa dzombozama zvadzo mbwa tiri kurana nhema vedu vejelosicity down nyange tikavapomera zvedu malandlord acho nasi zvakaita sezvezvo ndozvandade kunotisa kwandakaitawo zvikanzi don't bring visitors, wake up early at 2 a.m. to check if the water is back, don't cook eggs nekuti kasaundi kaya kanoitwa neboiling egg waisazayo kanova bhowa, don't slaughter your chicken in my head, when you are laughing make sure haubudisi masound. Mumwe mitemo iyo mwati hanzi ndaifuti ndikapara hove ndonzi ndikadzisa pasi ngonzi musaisa pasingi nekuti mwana wangu une handisi kuti une majuicy spirits here. Zvikanzi anoda kuona one boyfriend kana ndimiwo ndevamwe vandamboiverenga iyi. Zvikanzi nevamwe zvakare kuma 9 p.m. anoridza kabhero tese toenda kumusitting room make totanga kuchema kusvika tarara. This one I'm not so sure. I think angatori joke zvake arenga chijoka. Zvikanzi atori neboys rinozotitakura kunotiradzika. At first I thought it was a joke but ndakaona muchinda wandakashikirana naye achidzingwa kubva ipapo ndakashamba ndotoswera ndichimwa mvura kuti ndiwane misodzi. I don't know. Zvikanzi anzosapfeke bright colors. Umusamwe tii nemukaka nhamo yekuroja yakaoma usashandise magetsi masikati unoshandisa manheru hanzi usapfeke ekera awasamura landlords zvakaoma zvokwadi hanzi no visitors because vanopedza mvura nemagetsi kamuti mantheni mobva mandipawo deposit yangu ndofamba cause handingari pamba pasingadiwe vanhu. Zvika munhu pamba na 6 p.m. don't bring visitors, volume shoma paradio vavo. Zvikanzi handidi vabereki vako pano nhamo yekuroja yakaoma musamwe tii neiyoyi regera zvematrisa matrisa marikuri ndiapiwa kuti kuda vanenge vachireva kuti kugarisana vari 3 mukati memba kuda vabereki kana mabrother. I'm not so sure ipapo kuti angachireva chii. Zvikanzi nevamwe kurambidza kushandisa chimbuzi na 6 p.m. Zvikanzi neuyu zvakare hanzi ndongoda kuona face 1 chete. Zvikanzi buya la remember your Greendale landlord aoya faka alarm ka 10 and tell your visitors to park the other corner. Mukadzi walandlord akandiona ndichiyekera ndokubva handiti ndakagadzira switch yaita kuzoziva kuti ndo mutemo here iyoyo. Zvikanzi ini ndiri landlord asi ndanzwa nekuroja neloja rangu rinekera vamwe vangu kuda kuita majokes zvavo. Zvikanzi hanzi siyai mango nemaavho makaya kuzogara chete, siyai michero vamwewo vadero. Vamwe ndokutiwo don't bring vasikana ndo yakanyanya, don't bring vasikana. Hanzi I knock padoo pako at any time pandadira kuti ndiverenge kuti muri vangani plus I must have a spare key kuti ndivhure door at any time. Guys, this is just weird at its best. Nekuti inini I remember iyi takamboitirwa ina landlord tiri kubasa. Landlord vakauya vakavhura madoo kusvika landlord vaya vakavhura madoo vazivati iki haso zvadasiyataita ndobatafunza kuti kuna landlord mambopinda mumba muzvikanzi itapinda chigadzira singi matiudza here kuti muchauya kodai masvika vanhu vedu anga ari mwemo kana kuti masvika tisina nyatsokuwadzira mibhedha maiita sei. Zvakavhunza melandlord vaya. Kubva ipapo landlord akazongotiudza in advance kuti ndichauyawo zvemusi wechitatu naplumber kana naelectricians vaisenda message zvavo. Zvinhu zvakanaka, communication is the key. Zvikanzi kugasana zvakawanaka. Vamwe ndokuti zvakare hadi kurana nhema. Vamwe vakati hanzi usataura nemwana wangu. Vamwe vakati zvikanzi nemwe buy your own house and make your own rules. Vamwe ndokuti any right now no both female or male visitors, no noise, no playing loud music. Gate is always locked. I don't have keys to the gate and the house. Last time I go home and she wasn't around and I had to sit outside for 2 straight hours.
Zvikanzi nevamwe zvakare, uchitsvireiko ibvapo unotsvaga kumwewo, unenge usati wakuwana ndofunga kumwe kokutsvaga kwaunogara. No sleepovers, ukarara kunze waidzoka wachinja lock pagate, ukaunza munhu vaituma kamwana kuma 11 pm kuzogogodza hanzi namama nguva yavaenzi kuti vabude yakwana. Right. Hanzi kedzochikwana na 8 apa ini weekend ndadzoka na 3 o'clock. Don't bring your men. I just left with short notice. Can't be controlled yet. I'm paying money. Nevamwe zvikanzi pataigara tega pasina landlord kwakufona kunzi hanzi mupopo makauona here muti wangu musadye mapopo iwayo please zivai zvekugara ipapo chete. Zvikanzi ndaitaura kunzi your children should all play outside. Zvikanzi tinotya mbavha kukata maenzi pana pachatibira vamwe wavo vanga vachiderawo zvakachakaoma zvisingamboiti. Saka ndo makomenzi anga akanyanya kuzara iwa stereki zvedu tikangomasanganisa ese vamwe kuti taura the same thing kuti taizonzi zvakati zviri kunzi don't bring what vanhu kunyanya vasikana navakomana why nemavistors vanhu vanga vachinyanya kuchema zvavo ipapo zvina kushata. Dai malendlord anzwisisawo kuti aiwa vanhu vane vanhu vavo unase kuti ndofunga kana vachireva kuti vanhu vakasiyana sanganoda kuti pangu kana uve faithful ku one partner ndonase kuti ndo zvavanenge vada kuzama kuadvocata. Ukazopinda chibuda kuda zvozopa image yakashata kudaini kam kunanzi zvopa image yakashata kuna landlord kuti munhu wamakatisira apa nekuda kwei vanozvita vanhu muraini futi. Saka ngamwe ipapo you think about vanhu muraini futi momo kuti vanotovhunza mai vacho kuti muridzo wemba roja ramakatisira apa mazuva ano makazoisa roja rinochinjarisa varume semadhirezi kudai nekuda kwei. Kana kutoti roja renyu riri kutipedzera varume vedu vanozvita futi muraini kuvinga muridzi wemba kuti imi roja renyu imi tiri kuriona nevarume veduko dai magadzisa ipapo. Saka sometimes ndoona sekuti it's not all about one landlord. Sometimes it's about people vemboraini momo futi vanenge vachitaura kuti ndoonesa kuti pamwe handizozii ipapo zvangu futi vanhu murai macho kuti zvechifamba sei. Kungadepends nemalocations. Tajaira zvedu kwedu kugete kunoga tajaira singamboiti yese zhanda tajaira ndozvandokwanisa kutaura. Saka chikoti all the best kune avo vari kuita sei vari kutambura nekuda kwevanhu vavo kuti haufa tichakubata zvakanaka pachikamu chinotevera.